night. Tanga. Aiwa, musiwo ndakaita mandaka ne $56. Imari hombe yandasana mbobata muupenyu wangu. Mukomana yasvikanzi unonyeba ini bvandarambawo mari. Ndopa akatanga kundrova. Ungopuwa mariba $3 ye-short time. Ndofunga kaita 30 minutes ainini mu-short time chete. Bvupa akatanga kundrova bvanditanga kudzosera. Ina ndosati ane banga ndobva andicheka bvatiza bvaenda. Ini paakandicheka paroko andambozvinzwa kuti ndachekwa ndakangonzwa akakutonorera. Pane here zvaunofungidzira kuti uri mumba imomo waikanganisa zvokuti izvi kana kuti wakanga watange nekusaziva zvaunoti izvi panyaya yebonde ndakanga ndisingaziva asi izvi ndakuziva kuti bonde rinosipaka kana kuti wafadza munhu unodaisa. Inini chanda ndisingazive pabonde zveromance because romance yacho ndamubvira ndakaitwa nemurume wangu. Kuti munobatana munoita sei zvese izvozvo ndasingazvizivi. Ini chandaingoziva nchekunzi vhura makumbo tiite. Ndozvandaingoziva ini. Zvokuti anzi munobatana unosekerera zvese izvozvo ndanga ndisina. Kumastaira aive kuherwa kuti kwaive nemissionary. Hapana chandaimboziva ini. Kwaive nemissionary chete. Ndaitongotarisa iyo mudenga imomo zvotopera zvokunzi anzi zodai zva. Waiverenga mbariro. Kana muri musango verenga nyenyedzi. Chete. Asi izvi zvawakuziva kuti haikona kutaura. Aiwa izvozvo ndakuziva. Mastaira. Saka kana une wako uyu unototi iyi ndo yandiri kudai. Ndototaura. Tiri kusangana pachirongwa Bishu Lifestyle, chiri chirongwa chatinotaura nevasikana vanotengesa bonde kana kuti ma-sex workers muchirungu. Vari vanhu vatinenge taurirana navo kuti aiwa taakumbokurukura ende pana patinokurukura zvinonyadzisira chaizvo. Haizi Christian program kana kuti Bible study yekuti vafundisi nemadhikoni vanouya vachitiudza kuti aiwa muri kutaurira zvinonyadzisira hapana zvatinodzidza zvazodii zvikadii. Aiwa kana madzimai kana kubhebi shawa vanotoendawo kubhebi shawa kune kwakawanda vanhu vachizoita sese. Ndotorangarira kuti kuita imwe breakthrough yakaitwa na maititi kana ndisingakanganise inyaya yekuti vaidzidzisa chinamwari munhu ndobva arekodha. Paakarekodha vhidhiyo iyoyo vhidhiyo yakabva yazoenda viral. Ndobva vatotanga kutodaidzwa kakawanda vachinzi uyai muzoita sei, uyai muzotiitira zvakati nekudaro pachirongwa chine chinokurudzira kuti muone muri pakasiyana siyana nekuti tinotaura zvinonyadzisira. So ndataura kuti it's not a Christian program, achisi chirongwa chekudzidza shoko raMwari. Aiwa chirongwa chatinobata nyaya dzakasiyana siyana. Chirongwa chiri chekuti titsvagewo rubatsiro runozobatsira vasikana vanotengesa bonde kuti varegere basa iroro kana kuti vaone zvimwe zvinhu zvavanogona kunge vachitanga mukati meupenyu hwavo kana ari mabhizimusi kana kuti mumwe munhu anogona kutaura kuti aiwa wama muchitaura nayoyo inini ndamufarira. Ndo zvimwe zvatinoita pano pachirongwa Bishu Lifestyle. Tinokukurudzirawo zvakare kuti mulike zvirongwa zvinezvi uone kushayawo nevamwe nekuti patinotaura ipapa pane zvimwe zvinhu zvaunotodzidza zvikuru sei kune ava vasati vatanga basa irori. Pane zvaunotodzidza nekuti unenge uchinzwa nhoroondo dzekuti zvinhu zvatakasangana nazvo mukati mebasa irori zvakaoma zvekuoma zviya nekudaro ndosaka tichikurudzira kuti aiwa kuchiona chionei asi regai kuona muine vanyakani. Izvezvi ndina Liana mwana akanaka zvekunaka zviya. Liana, nekunaka kwawakaitawo kushuwa hauzi mumba? Handisi mumba. Wakambompinda here? Ndambompinda. Wakagara mumba kwenguva yakadii? Gore nehafu. Gore nehafu. Une vana vangani? Ndine 1. Une 1. Mwana iye akauya muimba iyi? Chakazoita kuti izopunzika chii? Chikaitoti imba yangu ipunzike murume wangu aita magirlfriends akasiyana siyana type netype. Kusvika zvekushaya respect kusvika pakuya negirlfriend mumba chaimo mandiendire. Indonzidzika pamubhedha rara pasi. Iyo ndiyo chirara pamubhedha negirlfriend. Saka zvinhu zvekuti zvaindirwadza zvisingaiti ndo zvinhu ndo challenge hombe yandakasangana nayo. Svika ndati kwete. Iye achiita izvi aita ari kuzviitirei? Kungonzwawo kuda kusagutsikana nemadresi. Kuda kungonzwa kuti nhasi ndikaona uyu akashama miri wake uyu zvaane mahips uyu haana. Saka ndikaona une mahips unoita sei kusagutsikana kwakewo kwekuti anongoda kungonzi wese anonzi mukadzi anoda kutonzwa kuti uyu akaita sei. Asi anzika makatosiyanawo futi. Takasiyana. Saka ari right muurongo wake. Asi auzoite munhu achiona. Wauzoita munhu achiona. Auzoitiwo ndiripo. Saka kutaura kuti vaitoshinga vachifemereka uri mumba imo.
ende zvaindirwadza zvisingaite zvinhu zvinorwadza kuexperienza life yakadaro kuti vamwe vanoshuva murume wako otonyatsoya nemunhu mumba kuti tamagasi kuti rega ndiwe nemunhu mumba iwe uripo zvinhu zvinorwadza zvisingaite. Pane besides iye ane mashoko aitaura here pauri? Haana. Kuva aiuya navava vane zvavaizotaurawo here kuti maiti nokuri unotisi tineyesa? Hapana chavaimbotaura, vaingoti vanoita vobuda voenda. Vakagarawo kana 3-4 days vobuda voenda. Ndikada ndibvunze vonzi pana bhabhasi pamba pako. Zvinoita mashoti barika? Aitouya 4 days. Ini ndiri murume panapa. Ende muno mumba medu. Anenge abayiwa ngarongedze bhega aiti se aende. Iwe nofunga zvakare kuti mwana uyu achiri mudiki ndikaenda ndinomupeyi kumba kwacho ina ndakana basa randoita ndakana chi. Ndotongoshingirira ndozvinoita dzimba. But papakaoma. Wataura nyaya inosuwisa asi ichinakidzira pakuti iwoye zvinezvi wava sex worker. Wakutora varume vechi zvonga wakaita mazuva zvakamira sei? Uri kuvarwadzisawo sei? Ini nangu handiiti zvekutora munhu kuti pamaraini uya ndinoenda kunzvimbo dzedu dzatinotsvagira mari kwandinoenda notsvagira mari touchline. Munhu handivingawo kutouchline even vari baba panext dzoncheza ndi baba panext ndoende ndichitsvaga mari handikwanisi kuramba bhosi handivinga kutouchline. Zvasiyana nekumba kwokuti ndoti zvishowa baba ndiwe panext door but kana ndiri kutouchline ndiri pabasa ndinototambira because yesei mari handisaridzi kuti yabva kunani yana ichidai mari. Enda utombowatarisa kumeso kana kunyara ndinabasa nazvo chero akati achidonha madhageni ndichida mari. Okay. Wakazotora sei sarudzo yekungoti chirega ndichiita sex work iwewe uri munhu aida imba yake? Wakadi kokutanga imwe zvakaoma zvakadi? Ndakangobva ndine pfungwa dzekuti varume vese vakangofanana. Ndakaita heartbreak saka ndaingofunga kuti maybe ndichangoramba chingoita maheartbreak on and off ndo zvakandipa ndizongoti kundadi ndasiyana nazvo ndimbotrayawo zveusex worker izvi pamwe zviri nani. Saka uchitotarisa izvi zvinongoti maheartbreak ari kufamba maheartbreak. Alright. Saka first time yako kuti ndakuda kuita izvo wakafurirwa nemumwe here wakanyeurirwa nemumwe here kuti zvakatanga sei? Chakaitika ndechekuti ndakaona shamwari yangu ini. Shamwari yangu aiita basa iri achitombondipawo zvekudya pandabva kumurume wangu because ndakangodzoka ndiri nini mwana wangu. Apangari aine gore ne2 ndiye aindipawo zvekudya achindibatsiridzawo hupfu chii achingondibatsirawo kusvika azoti shamwari ndaneta hapana asingagoni kutsvaga mari iwo uri mukadzi ndiri mukadzi handiendi kudzidzisa basa. Ndakambotanga ndichiramba kudzimara kuti 2 days achipa mwana wangu sadza achitiwa handikupe 2 days ndichirara nenzara akuti ina hanjaramba ndichishandira mukadzi anenge ini zvandinazvo nazvo ndikwanisa kuita sei kusitsvagira mari. Ndobva ndazvitokudzwa zvamakagarira zvine mari. Unzi wakagarira bhengi rako asini uda kuti bva ndazongoendawo nekuda kuti handaomerwa first day zvazvakaoma nongoziva kutanga first time muchihure experience ye first day. First day ndakaenda ndasvika ndikaenda kumabvuku kumandriso ndasvika ndapfeka hembe dzangu dzebasa dzandandatakura ndaenda takufamba wakapfeka dzimwewo unobva wakapfekawo dzakanaka dzine hunhu kuti dzine hunhu idzadzina wasvikawo kumberi kwozopfekawo dzeko dzekubasa bva ndaenda patouchline ndichitanga kuenda patouchline ndaitya ndakatomboenda ndikadzoka ndikati ndakudzokera umba vandafunga kuti ndikada ndodzokera umba ndodzokera neshamwari yangu yakangondudza kuti panapa ndipo basa iwe chizviitira zveupenyu hwako uku wakunyimwa sadza ndakunyimwa sadza bva ndatongoti panapa rega nditongoenda bva ndaenda first day ndinongochimanyirwa nemunhu wese atanga aiwa musiwo ndakaita mari ndakava ne$56 imari hombe yandasanambobata muupenyu hwangu. Hauna umbopiwa pocket money murume wako? Handinombogara ndakaipiwa mari iyoyo handina. Ndo first time yangu mari yakawanda musiwo $56. Auikanganwa ndiye? Handimbofi ndakaikanganwa. Wakaita musoro here? Ndakatotengawo munongoziva kuti kubva pauchatenga kubva kuchikafu. Zvizvi ofishi ndaitorara gumbeze one side one ndofugaka. Usantaura? Kumurume ndakabva negumbezi rangu wandora ndaingorarirawo ndichifuga iroro. Kwaifunga kuti udawo pekurara tengawo gumbezi rangu zvekudya zvinongodiwa zvakanyokosha zvomba ndizvo ndakatenga. Uku mwana futi akabenefitawo here baba?
mwana anenge achida kakubhadharwa muna anosara naye ndakazoenda kutotsvaga muna anosara nemwana nchimubhadhara watoemploya futi Liana wakutobhadharwa mumo madhola orara nemwana mangwana makuseni ndosvika ndotora mwana wangu ndichingodaro alright ndobva wanazoti iri ndo basa 56 second day yakauya futi yakuma 100 aiwa hazvizoiti noti achidzikawo unenge wakuita uchijairwawo wapa yefirst day first day unomhanyirirwa ka vanhu vesango vachingoti munyowani uya ukagowo munyowani apo wakanaka futi areka isvike ku56 alright tiri papapo wakanga atokupa manotsi ese ekuti usadai akati chi akandiudza kuti aiti chi chekutanga unokutanga wapuwa mari upfekedza munhu wako kondomu woita sei muita sex yenyu ndakangoitawo sezvaakandiudza izvozvozvo ndakatoshandawo zvakanaka alright saka pa first day apa wakaita 56 angari mashort time here kuti night mashort time waibhadharadza mari $3 50 cents ndopa munhu webase saka yangu yesera iri $2.50 okay uri kubva mumarriage wabva wanotangana ne56 divide by 3 wakadzitakura musi iwoyo minus 50 cents yepati aiwa hatina basa wakarara nevarume 19 musi iwoyo first day hazvina kurwadza zvinotorwadza zvo zvaunenge usati wajaira unozoitawo uchijairawo but zvinotomborwadza asi day iroro wakabata hako mari but wakaishandira unoishandira unoishandira haisi nyore vamwe vachizonzwa ngatimboti hama dzako dzanzwa kuti wapinda mubasa iri dzakati vakabatikana zvisingaite vakabatikana vakambotirayo kunditi washaya zvimwe zvokuita here wadi kuita something kuhodha chichi but uchipinda mufield unenge uchingoti dai ndawanawo target yandini chidaka ndoita sei ndoitawo ndohodha but unogona kushaya futi business man ndotangira papi kuhodha kwacho nekuti hapazi pese pamwe pacho unogona kuti andi $10 pamwe 5 chaiyo pamwe kutoshaya bhazi yekudzokesa utokumbirawo anenge awana kuti andikwidzowo nema zvasiyana nepekutanga uchitanga munhu wese anenge achikumhanyirira and then uchitanga kudaro futi unenge wakuonanga futi kuti nditi hodhi ini ndichitombowana mari yakawanda kudai so unenge usingazivi kuti ichazoita sei ichipera zvinowauza kuti inopera ndine zvindakuziva kuti inopera mubasa irori futi zvekare munosangana nemarisks akawanda tingati here pane zuva raunoti iri handiri kanga muno kuti riski yandakasangana nayo yaida upenyu hwangu ichokwadi taura neni indiriwo makoka ichokwadi ndakasangana nayo zveshuwa rimwe zuva rakati mulockdown mabhawa kuno kwaivharwa but maruzevha uku kumamaini anga asingafarwa vandaenda kwamutoko kumakaha ndaenda kwamutoko kumakaha ndakagara inenge 1 week ndiriko saka rimwe day ndakati ndaketywa nemumwe mukomana ndobva ndamuti aiweweka iwo hausi kupedza nguva yate tikawirirana pashort time nenguva yaakazotora zvakuti saiti svika ndidzosere mari yangu ndikati iwe wambodai so uri kufanira kutowedzera mari kuti ndiite sei ndikudzosere mukomana uya svikanzi unonyeba ini bva ndarambawo nemari ndopa akatanga kundirova ungapuwa mari ipa $3 yeshort time ndofunga kaita 30 minutes ainini mushort time chete bvupa akatanga kundirova bva nditanga kudzosera ina ndazoti ane banga ndobva andicheka bva atiza bva aenda ini paakandicheka paroko handambozvinzwa kuti ndachekwa ndakangonzwa akakutonorera handava kutomboziva ndachekwa abuda desi ndombe ndakazoti arega nditase ruoko rwangu kuona ndatochekwa papakashama zvisingaiti but panguva yacho handambozvinzwa ndakangonzwa kachando so kuti onge ndaiswa aisi handotoziva kuti ndatochekwa nebanga bva atiza bva aenda apa aida $3 yake chete hanzi ndidzosere $3 yangu ndikati iwe wamboita here nguva yese tasangoya wandipedzera wanga uchifanira kunge uchitowedzera mari kuti ndikudzosere mari ndobva ndopaakazondirova bva andicheka wakazombosangana naye here handina kuzombosangana naye saka wakazoenda kuhospital ndakarapwa pamakaha pahospital wakatosonwa mastich wakasonwa mastich mangani 13 saka pava pakareba unozoti regai vateereri ndo chironda chakachekwa Liana kumakaha kwamutoko saka wangoti munhu wese ukaona anobva kwamutoko wangoti vanocheka aiwa havasi vese havasi vese asi uyo aive nemabanga maviri
yanga ine mairi chaivo iri neremomwe kwereko kwaicheka futi aicheka ipapo wamboti 30 minutes vakadzitonzwa kuti munofarira long play pahu 30 minutes wachina pane pawakampoint wakambosvika pakuti patikane kakunaka futi kamuruma ndina chakambondinakira bhozi munhu anotongori neutsinye anotokuita zvokuti utorwadziwa kwete zvokuti aitoita zvekutenga toda kutonduraya chaizvo zvokutoita zvehasha zvashaya zvokuti handina kana kene munhu zvinotinakidza munhu anenge akuitawo zvakanaka zvinokunakidzawo akuromensawo achiita zviri gentle kwete munhu ari kuita fofa kuti romance inobatwa papiko is tachembera tinamboona malessons romance unobatwa chinoitika paromance munhu nemunhu ane weakness yake munhu nemunhu uyo unotoziva kuti nene ndikabatwa ingava nzeve yangu ndo panobva mafeelings angu munhu nemunhu ane point yake inobva mafeelings ake anotoziva kuti apapa ini ndikabatwa apa ndonzwawo mafeelings saka zvinochienderana nemi kuti imi mukabatwa nzeve makabatwa mazamu enyu munonzwa ndepapi panodairawo ropa renyu kusei vakadzi musingatitaurire kuti teti bata apa ipapo aiwa kana tawirirana tinotaura zvedu isusu ndezvekutsvaga mari kana pabudewo mari bhegi zvino ndotonyatsokuudza kuti imbobatawo apa tichingodaro nyoro mukusangana nadzo zvakadii dziri kuputikira mumakondomu kakawanda makondomu anoputika mumwe anotokunyenga nyoro siri zvokuti kondomu raputika by force akunyenga nyoro yacho futi obva akunyima mari kana kutokutorerayo washanda yacho pamwe pamusoro pazvo anogona kusiya kupasiki siya puwa siki saka kana zvaitika izvozvo munoita se rakuputikira wasiyirwa urume mukati imomo wasiyirwa futi nesiki munoita se what do you do chandoita inini panguva iyoyo ndikagesa ndongogesawo ndapedza mangwana makuseni ndoenda kuchipatara kana kufamasi ndongonotsvaga matablets ekuti ndiclean system yangu allright anonzi chiko matablets andigwasatsvagawo kana ndaputikira ndinowanzotenga hangu masipro anzi masipro tatodzidza iye zvinezvo wane makore mangani uchiita basa ndakatanga 2020 izvo zvimuna 2025 tichitarisa remangwana rako izvo zvino makore mangani ne33 uchiri kumhanyirwa sezvawaitwa here mazuva ekutanga wataura kuti hatichaita handiti saka iwe une plan B here kuti izvi zvikazonatsooma zvokuti pamwe varume havachaburitse mari kana kuti ndachembera zvino une plan B here ndine plan B ndeyekuta se ndine shungu dzekuti ndogona kuvhura shop yangu yemacosmetic ndo zvinhu zvandoda hangu zvemafuta ekuzora chichi ndo pane shiro yangu kuti ndikangowanawo mari hangu ndovhurawo shop yangu yemacosmetic uchirenda shop yacho iyoyo handiti kuti unatsotanga kuti unatsoziva kuti ndiri kunatsotanga ungade mari yekuti utange business remacosmetics I think ndikawana 150 ndinomboorder ipapo ndo pandinichibvunza kuti saka pabasa pauri kuita pabasa pese apa 150 urikutadza here kuisevha wega iwe Liana kuisevha kunonetsa pakuti mumwe musi unouya nemari mumwe musi zvanambotaura zvayo unotoshaya wotokwidzwa kombi nevamwe nekuti zvinezvi kuri kuya mizera yakasiyana siyana kubhawa kuri kuya vana vadiki vakuru isusuwo taane makore atifambei zvazvekutiwo unotoitai kujuma mari yacho zvasiyana nepata tichiri vadiki tichinziwo tichimhanyirwa ende tiri vadiki pfungwa dzasati dzavhurika tatisina musoro and then paunenge wane musoro nemari yacho hauchaibati sezvozvo muri kuona kuri kutonhora daiso ukaenda kubhawa sometimes unotoona muna vanhu vashoma shoma unotoverengeka ende unotovaza kuti ava hapana vanongogara vari pabhawa everyday ende vanenge vasina kana sendi ende vana basa nemi havana basa nesu ndopaipa munozombochinja nzvimbo ndopatotirega tiendewo kure kwacho kwaunotirega ndiendewo kunze uko ukada kusanganawo nevanhu vanokushungurudza ikoko zvakafanira kumamaini especially kumamaini ndokwatiri kukuvarira nenyaya yekuti muri kuitwa sei kunenge kusina pamwe kunositorina kana mapurisa acho muri musango hakuna kana mapurisa hakuna kana chii chero ukarohwa kumaini hapana anobata munhu anotorohwa wotofa kana kutochekwa mese makatarisa kudai asi hapana zvokuzviita ende hapana kokuripota ende munhu mukorokoza mwana anobva atotiza
akangozi ndapara mhosva akutotiza enda hauna achagarewo ikoko. Zvimwe zvakasvika padhuze zvausingakangamwa zvekumaini ndezvekuti yawakambotambuya. Inini zvekuchekwa izvozvo ndozvakangoita yekuchekwa. Iyoyo ndo yandakanyosangana nekurohwa ikoko because akatanga atondirova mukomana iyi. Ndobva ndatodzoserawo but hapana simba papasina. Uyu murume ini ndiri mukadzi plus makorokoza vanenge vakatopikira zvese. Ndopa akandicheka. Kufa kana kurarama vakatopikira. Zvese vanongoti tinopinda pasi saka hatina basa nezvakawanda. Vanhu vanogara kuti kana kutirikirwa nemugodhi. Vanongoti amheno. Uku kukatofa munhu vanotongotaura kuti mari yatowedzera hanzi ndokuwana kwaita mari. Pakafa munhu vanototi imari yatowanika. Aizvo inoita kunge ritual kuti kudeuka kweropa rake. Kudeuka kweropa ndokuwana kwavo mari. Saka ndo zvinozoita kuti vasazotya kuuraya. Havana basa nazvo vanouraya. Saka pa 33 apapa ndoda kukurodza tiite muchato chichidhore mifasolatido. Unozvida here? Kuti ajendi wako unofunga ndikashayire murume munhu akanaka kudai? Ndikawana hangu murume ari serious anoda ke zvekurora kuti nangu ndinoda hangu munhu wekuti akunyatsoona kuti ini zvekufara ndakapedza. Ari murume iye ari murume iyi ndakapedza ndine mhuri yangu iyi togarisana kana achida kuitawo kuti itewo vamwe vana tese akunyatsogutsikana kuti inini mafaro ndaneta handisi toda hangu mwana mudiki ndoda munhu akura. Mafaro ausingade iwewe semunhu wechikadzi atinoita isusu varume anokubhowa ndeye kuita se? Inini anondibhowa ini chinongondibhowa kuurirwa chete. Kuurirwa ndo chinhu chinondibhowa zvandinoona. Itawo privacy. Kana wahura ita zvekuti ina handizvizive ende hauye ndogure everyday. Apo neapo kwete everyday kuti everyday uri kumba kwegirlfriend kana kuti uri kutoya naimba mangu uri kutodana makozi ake ndiripo unongochifunga kuti ino chindonzwa sei. Izvozvo haina handizvikwanisa hangu. Unoira chikubo zvekunongonoshatirwa unoira chi? Ndera soko. Ana handadzi vangu wako man. Alright, todombotaura zvonyadzira nabudhi. Pamune muchiita bonde chaunozoti iwewe munhu uyu ndoda kumufadza minoti atazvitaura nokuti ndaita mainterviews awanda nhasi zvekuti unoita sei murume kuti umufadze kuti adzoke mangwana? Chekutanga kumubatawo kumuromenzawo pane weakness yake unongotsvagawo paunobata munhu unotinoti apa munhu ane weakness yake iri apa murume iye ukamubatawo zvakanaka pane here pamunombosvika naye Sokostina pamunomboti mukaona achivhura chikwama chake kana azorara mumboti iyo yakawanda anoipedza ari 1 here rekatibatsirane? Ini nangu ipapo ipapo handipagoni zvangu pakubapa aiwa handigoni. Asi chandokwanisa nchekuti ndikaona kuti munhu ane mari inini ndinotokukumbira kuti saka chitombonditengerawo chakati ibva wanditengera chakati especially kumamaini kusiya wanditengerawo chikafu siya wanditengerawo chi ini handichabate yangu iyi handipa pama-expenses ndakushandisa chi yake yandipa imhomho make inoti kutora yake aizvozvo handizvikwanisa hangu. Kune vari kuchiva kuti Liana ari kuita mari ende tombotangira pasina kana mari ari kunzwa dzese mazuva ese hombe diki zvitafu nechi vachitochiva izvozvo. Ungavaudze kuti kudi ari mashoko iri advice kana kuvakoka? Hapana watiri kurambidza. Advice yandinopa hangu ndekuti chisex worker ichi chinorwadza handidi kunyemberana chinorwadza because tosangana nemaskandal akawanda haisi nyore kugara kure nekumba kusina hama kana chi. Vamwe vedu vari kuya ari mumakofini kutozonzi achekwa kumaini afa wotozongoya makutomuchema tu unenge uri kure nehama dzako unoita nguva usina kuona mwana wako chaichai pamwe uri kumakaha kure kwekuti unokwira mabhazi 2 kana 3 uri ikoko mwana asi kumboziva kuti uri kupi wozongoya pamwe wakurwara kunobuda zvirwere kunobasangana zvirwere zvepabonde hakuzi kunhu kwekuti tingatokurudzirana kuti uyai sex worker chinorwadza. Tichitarisa paperiod wakagara wakagara 1 year ndikagara 1.5 years. Pane here zvaunofungidzira kuti uri mumba imomo waikanganisa zvokuti zvinezvi kana kuti wakanga watange nekusaziva zvaunoti izvi panyaya yebonde ndakanga ndisingazivi asi izvi ndaakuziva kuti bonde rinosipaka kana kuti wafadza munhu unodaisa? Inini chanda ndisingazive pabonde zveromance because
romansi yacho handambobvira ndakaitwa nemurumongo kuti munobatana munoita sei zvese izvozvo ndasingazvizivi nichandaingoziva nichekunzi vhura makumbo tiite ndo zvandaingoziva ini zvokuti hanzi munobatana unosekerera zvese izvozvo ndanga ndisina kumastaira aiveko here kuti kwaive nemissionary hapana chandaimboziva ini kwaive nemissionary ndaitongotarisa iyo mudenga imomo zvotopera zvokunzi hanzi zvodai waiverenga mbariro kana muri musangoverenga nyenyedzi chete chete asi izvi zvawakudza kuti haikona kutaura aiwa ndakuziva mastaira saka kana une wako uyu unototi sha iyi ndo yandiri kudai ndototaura tichipedzisa chirongwa chedu chinechi pane here zvimwe zvinhu zvaunoti pausex worker hwangu zvinhu zvasa ndambozvitaura muupenyu kana kuti zvinhu zvawakasangana nazvo pamwe zvinoramba zvichikurwadza kunze kwekuchekwa yawataura zvausina kutaura hapana yani chikapa uri kuchigona here hanzvadzi zvoti togona mbosiyaka futi basa reusex worker totanga kuisa mafoni namba chiti vanhu uyai tikudzidzise ungade kudzidzisa here vamwe vasingazivi ndinoda tochaja mari pamunhu totanga bhizinesi kaizvo ndatobata calculate taona kuti totanga nemari pakudzidzisa leseni iroro because tiri kumupa upenyu kaunoziva handi tiri kuti vamwe vari kusiyiwa mudzimbabwe because vari kutadza kufadza varume nokuda kuti havana kuwana mukana iwo kuti vadzidziswe kuti chi unodai kuti iye afarewo kana kuti newo uite se ufarewo tombotanga nemari tinochaja kudzidzisa $5 per hour kungodzidzisawo hako mukudzidzisa $5 now per hour zvinhu zvawakatomboita here handisati totanga ne$5 per hour tombotanga ne5 per hour alright tichizoita tichingoincreasawo kuti kati maclients anenge ane mota totangira pa10 vane mota tichionawo kakuti tichionawo mhene dzacho kuti level racho rakamira sei alright kuti tizive kuti munhu ari kuya nemota totanga kubvunza kuti muri kudhiraivha here kuti musvike kubhesi kwangu ndiri kudhiraivha ndofamba sei ora mina ndikutumira location ubva waza kuti iyi mhene tova taichaja asi ndinotanga kubata mari andi ndichinyora mubhuku kana kuti ndiaiwe ndi ndichinyora muchibata mari ndichinyora ini ndindogara nebhuku imi ndimune muchibata mari pave netransparent asi kuzodzidzisa ndione kudzidzisa haikona kuzoti kana wakudzidzisa kuti imimi kwirai pamusoro handakanzwa kuti hanzi pane mwana pananga akarara pamusoro pemumwe kuti ana kuremererwa wagona kutanga saka musazondikwidza pamusoro handiri miedzi aiwa handimbokwidzi akuna miedzi asi kaibasa kairi munofanira kungoita zvese asi bhesi togona kuriwana here patine vanhu vavaone vachidzidzira kutanga kutsvaga vanhu vacho tinotsvaga hatimbovashayi vakawanda vanoda kudzidza vasati vadzidza nhamba yangu ndo iri pascreen ini ndonzi mukoma Sly Liana ndiwo ndandichikurukura naye tinoda kuti titange kudzidzisa iwo wega unozviziva haikona ngoti haiwa ndo zvaungoitwa mazuva kuti chirongwa icho tiri kutokuudza kuti mudzimba umo ndezvimwe zvinhu zvinodiwa muimba yemukati sekutaura kwakuchiita Liana manzwawo kuti basa iroro harisi basa rinonakidza harisi basa rinofadza ibasa rine mariski akawanda masiki vanhu vari exposed kumasiki uyo zvekare kuda kuurayiwa chaiko ataura kuti vamwe vari kutoya vato mumabhokisi tichizovachema nekuda kwebasa irori nekudaro ataurawo zvishuviro zvakewo zvaanokwanisa kuita kuti atange shopu yake yemacosmetics mari yaataura haina kumbowanda kana mange mati muri kuda kumubatsira Liana nhamba dziripo paskrini dzangu idzodzi dzatinoda kutanga kudzidzisa vanoda chinamwari tiri kubhuka mobva vanodawo kuti vatida kumubatsira munongondibatsa kana kuinbox kuwhatsapp mamangotaura kuti aiwa inini naLiana tafunga kuti timupe mari yekuti aite se atange imba atange basa rake remacosmetics zveimba ataurawo kuti kana hazvinei kuti une vana vako ininiwo ndine vanguwo tikange tawirirana tiri vanhu vanovimbika zvisiri zvekuti unozondihurira kunyange naiyewo ariwo mari ataura zvinomurwadza agara aita open up haikona kuzoti wakagara wanga uri sex worker achinyowa nechiko ipapapa ndokutanga kweupenziwo ikoko munhu hanzi zvozingizigonyera pamwe maruva enyika haaperi mukagarisana munogona kuita upenyu hwenyu hwakanaka muchembedzana muchichengeta vana venyu vaminavo izvi zvinhu zvamadzidza nezvatawana pachirongwa chinecho Bisho Lifestyle kana muri kunzvimbo yamune muri zvikuru sei
munharaunda ino yeHarare muri vatatu vana mukangotitaura kuti aiwa isusu kuno toda kupindawo pachirongwa titoda kutotaurawo nyaya yangu yezuva randisingakanganwe, munogona kungotibata panhamba dzimwe chete dziri pascreen tobva taita setobva tauya ikoko tokurekodhai. Chinangwa chekurekodha chirongwa chino chekuti vanhu vabatsirike uye tidzidze zvinhu zviviri kunyanya. Entertainment iripo hayo, patinotaura hombe dzemasaizi nechiche hateti ingotaurawo zvimwe zvokuti at least program inakidzewo. Zita ndataura kare, ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa, ngatilikei mapeji edu iwaya pamuri kutiona muri, nekufollowa mapeji iwaya nekusubscribe. Zvinotibatsirawo kuti tiratidze kuti tiri channel iri kuteerwa nevanhu vakawanda, zvine maadvantages azvo. Mazvita tinotenda.